Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV yenyika indonzi simbi yebasa tinatatenda mapiri tichiri kumanenga kwatashanyira tichida kunzwa kuti kunoku vanhu vari kurarama sei ndiri kuti vanhu vari kurarama sei kunoku ndo kune nyaya yakaitika yemanjozo vakadzi vaviri vakanyura vaine muprofita aizviti ari kusvitsa vanhu mashave emanjozo asi hazvina kumira saizvozvo zvinoratidza kuti vanotaura vanenge vachiti nharaunda ine vakatsamwa kuti mauya sei munharaunda yedu unobva wasungwa makumbo uri ipapo pane zvinhu zvinenge zvakanganisika nokuti wapinda munzvimbo dzinoyera usina kunge uchitaura nevaridzi veimomo. Kune vapostori zvekare takamboburitsa zvekare pano paSly Media TV vakakwira mumugomo riri kumashure kwedu vakaita zvavanoita ikoko mumwe wachona akazotanga kupenga asi iye zvinezvi right zvake. Inyaya yekuti muZimbabwe vanhu vakufungidzira kuti nekuda kwekuuya kwakaita chirungu nechikristu tinofana kudherera tsika nemagariro evanhu uye nemagariro anoitwa munharaunda tichiremekedza masvikiro nevanhu vemunharaunda yemasabhuku vanenge vachigara munzvimbo iyoyo. Zvimwe zvacho tinogona kungonyangarika nokuti patinouya tichitora nawo tinongoya tichingo scratcher on the surface tisina kuenda go deeper. Panapa tina sabhuku regai timbonzwa zvimwe zvinhu zvavanosangana nazvo nedzimwe nzvimbo zvinoyera dziri mukati menzvimbo ino. Tinokuchingamidzai paSly Media TV. Zita renyu rakazara ndiani? Unoitwa Museki wachingwaro. Vachingwaro. Imi ndima sabhuku yekunokwa. Ndizvozvo. Tinotenda nokutendera kuti tipinde mukati menzvimbo yenyu. Tauya kunoku nenyaya yasekuru mudimu nenyaya yezvinhu zvavari kusangana nazvo munharaunda ino. Takurukura taedza kutsvaga kuti zviri kubva nekupi. Asi chatiri kungonzwisisa tisati taura neno ndechekuti nzvimbo ino inoyera handiti? Ndingangoti nzvimbo imwe neimwe inoyera zvichienderana nekutenda inenge kuri muvanhu. Saka handigoni kukupikisai kuti nzvimbo ino haiyere kana kuti nzvimbo ino inoyera chitsigira izvozvo. Ndinongotendawo semunhu anonamata ndine kutenda kwangu kunosiyanawo nekwechivanhu. Asi ndinongotenda kuti zvese zvakaitwa zvinoyera. Ndipo panozoti ukazokanganisa kana chinokuwana ipapo ndipo unozonga wakubatwa nemazvo. Handiti. Uye zvine zvakuzopomera nzvimbo kuti dzizosanganisira nekuti dzinoyera. Mazviona nekuda kwezvikonzero zvokuti vanhu vane maendero avaita. Asina gwara rakanaka anotenderwa kunzvimbo iyo. Chokwadi. Muno machingwaro bari mamwe mashirikiti atinombosangana nawo here atingati tine zvinhu zvinotikahadza mukati meupenyu zvatingati pamwe zvotoda kutofumurwa kana kuti zvinoda kungozikanwa kuti zviri? Chiitiko ichochi chakatishamisa handichaziva kuti gore ripi. Kune mukomana akabva kubhindura unonzi kuchipadzi. Chiti aitera vaita zvekuvhima kwakutera vakomana vakanga vari vezera rake mugomo vakanga vatungamira kuti vanovhima. Saka nokuda kwekuti pamusoro pegomo irori pakakura pakatambanuka zvekuti pangatoita mahectares akati wandei. Saka akatanga kudenzera isaitomunzwa tiri pano pasi kuti pane munhu ari kuita sei ari kudenzera pamusoro pegomo. But zvinongotikamadza ndezvekuti mukomana uyu pasina chinguva tabva mukunzwa kudenzera. Aidenzera vakomana, rimwe zita ranchiri kurangarira nderekuti Eria. Vakomana ava vaitawo zvekuvhima mugomo imomo. Mugaro wemunharaunda ino. Saka ndofunga havana kunzwanana sekuti kana munhu achivhima kunoitika kana noise kana kuti dzimwe nguva anga ari chinhambwe haana kunzwa kudaidzwa kwaakanga achiitwa. Saka chinotikamadza panzvimbo pamhanza pamuri kuona pegomo apa ipapo pamuri kuona apa ipapo pamuri kuona apa ndipo paakandoda kuedza kuti akrose achienda kudivi. Saka chiriporipo akabva angotsvedza akatodzika kuuya kusvika apa. Chiitiko ichocho chakatozoripotwa akauya akatorwa nemapurisa. Saka zvinhu zvokuti zvinozopa kuti mufunge kuti gomo iri rinoyera. Ndizvozvo zvimwe zvacho zvinokashikamadza. Pane zvimwe zvakamboitika tisati taenda kuno zvokuti mukomana akatodonha achibva ashaya. Akatobva
akatozozikanwa kunzi ndokwakati hongo. Kochita zvekare takadziva, muri kuona divi iri kune kunonzi kamuti kumberi munyasi megomo iro kune kamwanawo zvekare kakanodonha nzvimbo yakadai futi inoerera mvura, mwana iyeye akatoparara. Ikoko tingangoti tichikura taitoona moto ungadenzwe kuti ikoko, tichikura tichiona zvekuti dzimweni dzenguva tinopedzera totenda kuti gomo iri rinopera, asi pamwe pacho nzvimbo dzegomo iri hadzifambike nyore zvekuti wakatadza kufamba zvakanaka unodonha wakatofa pasinei kuti gomo riri kuyera kana kuti harisi. Pamwe pacho panongoda kunyatsoona kuti pandiri kufamba hapafambike, kufamba pano panoita se panofambika. Imi mati muri mutendi munonamata handitira, munoona sei nyaya yekuti vanhu vanouya voskopinda mudziva vachijorodhana imomo vachiita zvemanjuzu vozopedzisira vazonyura? Imi sevatendi munoitora sei nyaya iyoyo tichiwana sangana nemashura akaitika parwizi runonzi rwakwanizva Nyauri rekurikwana Nyauro? Manzwisisiro andinoita ndezvekuti kutenda kunosiyana siyana, asi handichione chiri chinhu chakanyatsotambanukira kuti vanhu vanotorana as a group voenda kumvura nemutoo wakaitika pana Nyauri. Maonero angu ndinoona sekuti vanhu vari kutsvagawo mararamiro nedzimwe tsika dzavanenge vanadzo dzisinei nekunamata, nekuti takatarisa Nyaure isi tinotori neseveral times tichindoenda baptism kunzvimbo iyoyo. Saka ndinotenda kuti kana wakasanganisa zvekunamata nezvimwe kuseri hazviwirirani, nekuti zvinhu isusu patinoenda tinoita baptism tine minamato yatinoitoitawo yekukumbira kuti mumvura mune zvinogaramo Mwari. Zvatiri kuda kuita pano tiri kutenda imi ndimi akataura neshoko renyu kuti munhu kana atenda shoko mumubhabhatidza nemvura, kureva kuti patinoenda kumvura inoerera tine chishuwo chekuti munhu ari kunozvarwa patsva. Saka hatitarisire kuti pari kuzvarwa patsva kwemunhu paonekwe pachizosangana nenjodzi mazviona manje. Saka ndinoti takasanganisa kunamata nezvimwe Mwari havazvitenderi. Saka ndiri kuti vanenge vachiita zvekunamata takaenda nemutoo wakanaka unofadza Mwari, dzimwe nzvimbo takaita nemazvo hatina chipomero, nekuti isusu nzvimbo idzodzo tinenge torangarira kuti pakanyura munhu, isu nerimwe ramazuva takatombopaita baptism takatobuda hapana chakaitika zvakanaka. Taitobhabhatidza vanhu vanopfuura kana 20 mostly. Kazhinji tinoti vanhu vakatendoka mostly kusvika manhamba 15 to 20 tinoenda kumvura zvichienderana nenguva yekuti mvura iri kuyerera here, nekuti kazhinji baptism tinoda kuti mvura yakachena uye ichiyerera ndopatinobhabhatidza vanhu. Zvichitoreva kuti tiri kukonfirma kuti pane zvakakanganiswa, nekuti imi makambopaenda pana Nyaura apa mukaita sei pasemu nzvimbo iyoyo mukatobhabhatisa vanhu zvakanaka uye munogara muchipaenda, asi havakaenda ndobva vanhu vasungwa mbira dzakondo mumvura. Zvinonzi mvura yakatanga kuita chahwiriri ipapo, ndo ichokwadi here? Mune zvamunoziva? Zvazvinoita ndezvekuti kana mune zvimwe zvinhu zvamakawedzera zvinokonzeresa chokwadi, panoitika mashiripiti. Ndinoda kudzoka kunyaya ndachinzwa muchitaura nasekuru. Ndine imwe hama yangu kwaMurewo, vanova sekuru vangu. Sekuru vangu ava vaita zvezvekuti tinobatsira vanhu, asi vakanga vachiita mashiripiti zvekurombera vachiti ini ndakaenda kuMozambique. Vakanga vachinyatsotitsanangurira ndakaenda kuMozambique, asi muzukuru ini ndakaita se ndakazozvisiya. Mushure mekunge vaenda kwaMutoko, ndobva vaenda kwaMutoko pakutsanangura kwavo kwavanoita, vanoti taitoita zvezvekuti kana tichida kubata chinhu chinobuda matiri, hachinenge chisipo
patiri kutaura, asi ndinenge ndinofembera dambudziko rine munhu ndototaura zviri pamunhu, munhu otenda. But kana ndaakuburitsa chinhu chinobva kwandiri, munhu otobhadhara mombe kana kubhadhara mari yakati wandei. Ndo mararamiro avaita. Saka vanoti pazuva iroro vakatenge vatosungirira mombe nembudzi dzavakanga vatowana mudunhu iroro. Saka semubhadharo. Saka vachinge vaya kuenda pangu pavakanga vavimbisa, vanhu ava vanoratidza kuti vakanga vane ruzivo rwekuti vanhu ava vanoita mashiripiti. Vanoti takazorohwa kusvika tazotaura chokwadi. Zvinhu izvi zvavakazvisiya nevapamusha pavaida kuita mashiripiti. Saka kubva zuva iroro vanhu vanoita tsika yekubvisa zvinhu handichanyanya kuzvitenda. Even pakaitwa basa ranga richitaurwa pano nasekuru, ini handina kukwanisa kutsika pano, asi ndakaita kunzwa kuti ndo zvaita zvaitika. Matsananguriro aitwa ndiwo chaiwo andakanzwa, asi nini nekuda kwokuti handizvitende handina kukwanisa kuita kutsika. Uye sekuru venyu ichapupu chokwadi kuti varupupura, ndakanotora mushonga chokwadi, zvinhu zvinobva mandiri. Takasataona munhu anogona kutitsanangurira saizvozvo. Variko magadzirisa pamwe pano pari kugara pachingonetsa vanhu, but hatiwane munhu anazotitsanangurira chaizvo. Asi muri kutsanangura pamunhu aitoti ndaizviita uye ndini ndakanoromba kuMozambique. Ndizvozvo vakatitsanangurira kudaro, vakati kubva izvozvo ipapo pacho pandichiri kurima patakapedzisira kuonana, vachitoti iko zvinozvi ndakutoita zvechineighborhood, ndakasiyana netsika iyo, asi vachitaura kuti takambodya nazvo, asi vakachiti takapotsa ndafu varohwa nekuda vakapiwa zvinhu zvavo chaizvo zvavaidhiserva, kwete mombe dzavanga chokwadi. Saka tiri kukumbirisa kuti sezvakazvitaurwa nasekuru, vanhu vanoshandiswa naMwari variko. Vamwe variko vanototi tinoita munamato wekuti zvinhu izvo zvingofa, even zvisina kuonekwa nemaiso evanhu. Kogoita vamwe vanogona kubata, nekuti ndinotendawo, ndine munhu waMwari wandinotenda, vanototaura kuti takapiwa zvipo zvakasiyana siyana pakunamata kwatinoita. Vanogona kutoona dambudziko pamwe rasekuru, but vasingagoni kuzvibvisa, vachitoti motsvaga munhu anokwanisa ane chipo chokuita chekubata nekubvisa, ane simbo iroro. Mazviona. Saka chimiro chiri aiwa tiri kudzidza ipapo. Sekuru vanhu vachiri kuwanika here? Muvanyengetedze timbotaura navo, vambotitaurira, nekuti tiri mazuva ekuburitsa chokwadi pachena, kuti vanhu vasabirwe mari nevanhu vanoita mashiripiti, ivo vari vanhu vanoita zvinhu zvinobuda mavari. Nekuti tinoona kuti vanhu vanototi ndakupinda mumba, totomuona zvishuwa achipinda asina chinhu, asi ozobuda muwadhiropu ane something chaakabata. Saka tiri kuda munhu anototitaurira chokwadi kuti aiwa ndaizviita izvi ndozviziya, zvinoromberwa izvi. Sekuru vangu ivava vapenyu variko havasati vafa, variko vanogara kwaMurewa. Zvichida ndingakonfirma kutsvaga kana kuti foni nhamba yekutaura navo tonzwa kuti vakasununguka here. Dzimwe nguva vanogona kunge vasina kusunungukira nyika yeZimbabwe, asi kwatiri vakatiita vakatitaurira. Pari zvinhu ndisaka tisina kana kutaura zita ravo, asi tiri kutaura zvapupu zvavakataurawo ivo vachitaurawo imimi, ende tinotenda kuti imimi tiri kutaura muri yekwasabhuku. Hamungafambe muchifamba nemashoko ekunyepa yekuti muzvitsvagire mbiri, kana kuti mune competition navo yekuti vanhu vanoita izvozvo kuti muti aiwa isusu tisi takapenga chete, imimi hamuna zvamunoziva. Asi vanhu vari kubirwa mari nemashiripiti iwayo. Saka isusu ndosaka tichizoti zvinotaurwa kana nasiniya wangu tete tiuta kuti zvinoera nezvinoshamisa nezvinoda kufumurwa, izvizvi ndo zvatiri kutaura kuti kana zviriko vanozviita izvizvo ngavafumurwe, ende vakabatwa ngavarohwe stereke. Izvozvo sekuru vangu vakapotsa vafa sematauriro avaita. Tototenda Mwari kuti vapenyu, nokuti tichine munhu akakwanisa kutipa testimony. Chokwadi. Tiri muno mubhuku renyu tiri muno Machingwaru, ndapi mashoko echenjedzo amuda kusiyira vatariri veSly Media TV? Mashoko andinoda kungopa echenjedzo ndeyekuti pakugara munhu nyatsonzwisisa kuti kana uchirarama uchenjere pakurarama, usabata-bata, pati munhu wakatsvaga Mwari, wakanamata Mwari nemwoyo uchirevesa,
zvinhu zvese zvinotambanudzika. Matambudziko ariko whether watsvaga Mwari, matambudziko anouya, urwere hunouya, kushayiwa kunouya, asi ngatirambe takatsunga pana Mwari, tichinamata Mwari nekurevesa. Mwari havatisiye, Mwari vanoticheuka. Tinotenda chokwadi. Ukanamata Mwari uchirevesa, Mwari havakusiye, vanokupawo zvekare zambuko mumatambudziko aunenge uchisangana nawo. Ndiko kutaura kwaSabhuku Chingwaru, tiri kunoku kuManhenga, 22 kilometers away from Bindura. Tasvika kunoku tichifambira nyaya dzakasiyana siyana, tikabva taita mhanza yekuti tisangane navo. Tinodara kuti pane kusangana kwataita navo madzidza kuti ichokwadi kuti vanobvisa zvinhu variko vachinyepera, vamwe vachibvisa pamuviri kwavo zviriko, asi vamwe vanobvisawo zvechokwadi variko, vanogona kutonhodza zvinhu kuti zvife zviri pazviri kunzi zvakachererwa variko zvekare, asi vaakutsvagwa izvo. Sekutaura kwaita Sabhuku ndikokuti Mwari ari kutsvaga vanhu vanoita zvinhu mumweya nemuzvokwadi, kwete kubira vanhu, nekuti kubira vanhu munozoita kunge sekuru vekwaMurewa vakazorohwa nevanhu vakaitwa kanyama, asi tiri kutenda kuti vakazosara zvavo vari mupenyu. Nekudaro tiri kunzi zvekuba hazvina kunaka, zvekuvhara vanhu hazvina kunaka. Ungafambe nemota nhasi, ungatenge pfuma, ungaite dzimba, nenyaya yekuvhara vanhu, misodzi yavo mumusi ichakusungirira. Zita ndinozobvetsa tafumanei simbi yebasa, tiri kwaSabhuku Chingwaru kuManhenga muBindura. Natatenda Mapiri Mazvita. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.